Earground Radio. New voices amplified. Thanks a lot for taking your time. I know you've got a busy schedule on a show, but tatirega tichese tichimhanyi. Kuno kwakwa kutodoka apa ndandisina kuprepare proper light, but let me see if this one does well. Yeah. Atikwanisa kukamura kwa Queen riri kuno. Atiri aya ita chikamura mcha. Ndikuona chiri kwachena. Nice one. Queen vanhu vakaronga zvinhu zvavo. Nice one. So yeah, I mean, since vanhu vanga vakamirira nguva yakatirebei, and thank you so much for the patience. I think this level of patience and Sandamboyona, people really were looking forward to this interview. I'll just go straight to my questions, and to start off with, I'll be a bit abrupt. In what position were you commenting? You commented on the Buffalo Souljah and Shatta Wale beef, and I'll start. I want to understand, were you commenting as an artist, or were you commenting as a fan? In what position were you commenting on this issue? So that ndonazoziva kuti tubvunza ndakaenda nekupi. Kanitaure fast because mazina adobviswa ka. Saka pamwe ndiwo last interview. Yeah, pafeya wangu. First, I have the right to comment. As an artist or as a fan. Yeah. But this time, we were just giving the preview of the song. Like we were listening to the song with Tai. He was driving, and in that certain moments when my song yoy, Tai in the kune masong an Buffalo in Shatta Wale. Waizi. Kanzi kufunge vatanga tenda live unoziva kuti tiri kuchando chi boizi Brazil. Live ga ifoni yangu. Mabundles angu. Waizi pa Facebook pangu. Waizi abaya mana morwasha mutu yaone ndichita live. So I was commenting as a fan and at the same time as an artist. Waizi. Pa fan apa uri fan ya Buffalo ere kana kuti ya Shatta Wale? To be honest, I'm Shatta Wale's fan because Yeah. Unoziva vanhu vakanigumbukira ndoita mari waizi, but ivo vanenge vafunga kuti vari kundivhiringidza. So vakatogumbuka manje ka mapoketera ndotanga kuita ipapo ihora. Waizi because vanhu vakatanga kufarira kuti aiwa amachuwa ndofane nzara manje. Waizi. So and madisano kuva I'm Shatta Wale's fan. Madisano ndovava. Waizi ende madisi hatimaimbe tega. Ndogara ndichiudza vanhu kuti kana musingade madisi kusting mamakazara maite iko. Kusting kwakusina kuzara makonzo ka kana mbeva kana mombe. Waizi ndimi mamakazara. Maize mamusina kumboya kuzoona magaya. Mama yozoona chi vanhu vachivhiringidzana. Saka munozvida but munoda kuzonyebedzera utanga chi azodai. Ndoti zvinakidze kamwana. Interesting, but what made you comment? Chichakakupusha kuti rega ndingotaurawo apa. No, it's not like we planned it, like Shandakudza. We were just driving around, and then Tai was playing the two songs. Then I gave my opinion. If you go and listen to the live, you see kuti ndina mna ndakadisa. Ndadoshamisa kuti blazawa ukatozvitarisa ka I was addressing him as mukoma. Waizi andinombudbvira ndakadisa Buffalo Souljah. Ndadoshamisa kuti ari kugumbukei. Waizi zvafanira kuti alright pari munhu ari kunzwa dhisi rangu nerajalava handika. Then munobva kuti jalava pa dhisi rake rewiki. Waizi handifaniri kuti mangwana makusendo mungati plot wati dhisi rangu rewiki yo tautokubvisa mazino. Waizi rasta. Waizi isu todo mukanda mamwe madhisi oti unotodzwa kuti shamari ka pa Calaz wakakwadzwa. Waizi
because ukaniteera live here ndaitaura chokwadi kuti this song is weak, waiziya, anofanira kutodzokera ndase kunoparadza munhu, waiziya. Handina kumutuka, handina zvandakataura zvakaipa, ende ndine right yekutaura izvozvo zvaka, ende ndine right yekuti aiwa inini handifarire plot mako, waiziya, ndofarira changamire dombo, waiziya, ndiri munhu, ndiri right yangu, waiziya. And why did you feel other artists were not supposed to jump in kupindira papa? I'm picking from zvawakataura ukatiwa dema masiya vamwe vakomana makupindira mese dema siya mukomana amhaya nechinhu chakega. Semunhu ari mumadhisi wangu, waiziya, panopamboti tomboti right, ndokupa example yekuti ini ndaidhisa ntomboti ndichidhisana naplot, waiziya, then mvenge yodairira, waiziya, then zimbo live yodairira, then anzani bus stop yodairira, waiziya, hazvisina order manje, waiziya, because tikuti mese mukudhisa Shatta Wale haasiri akatanga kudhisa mukomana, waiziya, interview yake ane zvaakataura, ende mukuru vakaita sei, aiwa hachazi mukuru naachimomuti blazi bandati zvinoti haana brain, waiziya, uyu mufesi uyu bva adhiniwa, wanzwisisa, adhiniwa nazvo bvaita sei, bvakanda dhisi, wanzwisisa. Saka isusu hatingamboti hanzi tikumirira nyika ka, waiziya, Buffalo Souljah is fighting his own wars, waiziya, vanhu vese angona vasingazivi kuti akaninitsana nauyu pakuti chii, waiziya, ende zvekuti hanzi ari kuisa nyika pamepu, aiwa, ari kuisa zita rake pamepu, waiziya, ndosaka ndakataura vaive mukoma kuti ndosaka ndakataura zita ranati waiziya, nangwe zvikanzi Zimbabwe yapa mepu chakuzikanwa, waiziya, haisi privilege yevanhu vese kuti vazikanwe international, waiziya, ndosaka ndakapa example yekuti nati anokwanisa kuita sei, because nangwe zvikanzi Zimbabwe ndo yakurira zvinezvi Germany, waiziya, 90% emaartist anoita mudhansoka anokwanisa kusakwanisa kufadza vanhu vekujamaica, anotadza kufadza vanhu vekuamerica, because chirungu chedu kana patwa dzedu ka ndedzejuti German dzekunyeberana dzekumaraini, ndosaka ndakati zvoni nati anokwanisa kuita sei kuti representa, not kuti nati ndevemadhisi, because Germany ka ndiye ane maqualities acho, pane zvimweni zvokuti handingarwadziwe kana kuti, waiziya, ane maqualities acho, waiziya, ende mufana wacho anogara isaura kuti ndini Africa's finest, waiziya, mufana wangu. Saka mataura ndaita ka natiwo haasi madhisi, wanzwisa, but chandaitaura kuti natiwo ndekuti ane maqualities acho ekunoita sei ekumirira zvinhu, but vamwe vanhu manje vari kupinza nyaya dziri personal dzimwe dzemaartist ataidhisana navo vakusanganisa panyaya yaBuffalo Souljah, but ukadzokera ukanoteerera German live yaya handina kutuka Buffalo Souljah, waiziya, ndine right yekutaura kuti aiwa apa pamadhisi apa kapa Calaz akafa, waiziya, Buffalo Souljah's first diss was weak German, zvisiri zvekuti hanzi haisitomori kana secret, waiziya, haisi secret, ende ndine right yekuzvitaura, waiziya, haisi nyaya kuti Zimbabwe, ngwani Zimbabwe pakadyiwa takaswera chituka paFacebook, makambonzi mukuita sell out nani, waiziya, ende mamwe maartist ngasiye Buffalo, ukateerera live ndakataura kuti ngavasiye Buffalo apedze chii hondo yake, haisi nyaya yekunzi hanzi nyaya yeZimbabwe, aiwa. Were you not impressed? Hauna kuimpresswa here nemamwe madhisi akanga aburitswa nemamwe maartist? I know Jani ifo akaburitsa rawo dhisi. I have nothing personal on one now, but as a dancehall fan, as a music fan, their diss songs were weak. That's why you're seeing Shatta Wale is not replying, because he akutoziva kuti ne one song yaakaita akakwadza vanhu zvekuti vanopedza mwedzi wese vachimureply, waiziya, vachingomureply ka, waiziya, handizivi kuti achadairawo here, but dai ndiri advisor waShatta Wale ka ndaitomudza kuti kuona Shatta Wale iwo wakapedza basa, waiziya, hapana pati padzorwa dhisi chapu madhisi unoziva taidhisana vanhu chidhiswa pambambonanzwa kuti wega hapati kuudzwa navanhu unatsonzwa kuti hapana kwadzwa, waiziya, ende ukaona munhu achinyora kana kuti wora zvafanira kuti handisi ndega ndati zvoni Shatta anzani Buffalo Souljah akakundwa, wanzwisisa, kune vanhu vari kunyora paFacebook vakawanda, ari kudi kuvati ari kudi kuvathreatena kuti iwewe ndikakubata ukundijairira kuti ndakakundwa, waiziya, ari kudi kuenda kune mafanzi ese ari kunyora paFacebook kuti iwewe ndikakubata
ngautozvitaure face to face waiziya chaungachikidzira handiregechoyutisha waiziya handichikidzirwo neskiri rechiwaiwai riya handitombokwata zvese izvozvo waiziya hazvitombori necessary zvekuchikidzirana waiziya. But iwewe naBuffalo Souljah marelations enyu akamira sei? Mune beef here, mune ma-personal issues here aripo outside beef raShatta Wale? No, I've nothing personal na Buffalo Souljah. But makambo interact here even together. Okay. We have never worked together. Pani project yamboda kuitwa kudhara yanga iri collab yanga inoona kwawanda waiziya ndikangoti ina handikwanisira sei handikwatsopinda pachinhu ichi waiziya but inini handina bad blood naye waiziya up to nhasi waiziya but akada kundivhiringidza ka ndogona kugumbukawo waiziya ukanditarisa sini rangu riya handina munhu wandakatuka but kuna vamwe vanhu vachishandisa mapersonal nyaya ave kumashure Calaz azvodaiso haisi nyaya yenyika isha mani waiziya battle iyi ndeyaBuffalo Souljah naShatta Wale waiziya saka iwo utanimanikidza kuti handisapota uyu because ndiwe muZimbabwe aiwa jamani hauna right yekundimanikidza waiziya kuti hanzi uri sell out jamani boy. So I'll pick from some of the lines what did Buffalo said in his response. Makusena na Hanzi muri zvikwekwe. What's your response to that? Time ndakakonzeresa mavhidhiyo aita nzi soft like condom. Munhu agumuka bati hatisi takazvitaura. Handiti Shatta Wale ndiye muridzi wemalyrics here ekuti soft like condom. Waiziya? It was actually in Shatta Wale's song, right? Isong malyrics aShatta Wale. Ndosaka kuona kuti vamwe vanhu vari kupindira nyaya vatimboziya song yaShatta Wale. Waiziya? Vanenge vasikatomuziya madhisi acho. Waiziya? Saka nyaya yekuti tiri zvikwekwe mukova. Ukono chinzwa manje vandoda kutaurira. Andowanzwa Buffalo Souljah he was threatening me kuti kubvisa mazino come and say it face to face. Waiziya? The reason why he was speaking in Shona because he didn't want the people from Ghana to hear what he was saying and the people from South Africa to hear what he was saying. That he is threatening another artist from his country who is against him, dissing Shatta Wale. Or the person ari kuside kwaShatta Wale pahondo iyi. Ndosaka wakamunzwa akataura neShona. Haasi tsaga kaBuffalo Souljah. Ndosaka akataura neShona achida kubvisa mazino. Handityo iyoyo. Waiziya? Handityo iyoyo inini mupana ndasiyana nevaye. Waiziya? Inini handitombokwatiswa zvechiwaiwai. Waiziya? Handitombovhunduka because kana nchoda hondo ndotongopindira mustudio ndokunanga ipapo kuti shamari Buffalo ka ndokutyora. Waiziya? Zvisina kana secret. Saka reason yekuti anga achitaura neShona paipai kuti hanzi ngatisapotane ngachi aiwa. Waiziya? Ukaona artist wakuti hanzi ukaona artist watosvika kuzvibhakira ka angaifanira kutaura kuti iwo Calaz kana uchida hondo ka enda ukupindira mustudio. Waiziya? Or something. Inini handisi munhu weboxing jamani. Waiziya? Pamwe mudhara mune mutemba masuru ka waiziya? But mamonyo anotyorwa mudhara kuAfrica. But I mean, do you have respect for Buffalo Souljah and what he has done for Zimbabwean music? Trust me, mudhara pamberi paMwari ukateerera anonzi chii ukateerera that interview. Waiziya? I was even addressing him as mukoma Buffalo Souljah madai mukoma Buffalo Souljah madai vision yainayo. Waiziya? Itoripo ane paakasvitsa mepe yeZimbabwe paripo. Waiziya? Ene zvimwe zvine zvasariro ndosaka ndakambopa vanhu vakaita sana mvanhatuwo kuti vazviendese kumberi. Kune vamwe artist nenhangwe yekuti ukamitira nhangwe vhidhiyo kana ye5 million kana kuti ukanomuisa kuti anoimba nevanhu kuAmerica. Waiziya? Nhangwe mukaisa mari yakaita sei Germany hazvife zvakabuda because skiri racho Germany ka skiri racho nesiri rake. Waiziya? Kuita kuenda international hazviroti akamboimba kuAmerica but anenge achirarama better life than munhu anenge achigara kuUK kwachikoko. Waiziya? Than munhu anenge achinzi ari kupefoma kune varungu kuti sei macheso ari muZimbabwe anogona achirarama better life. Waiziya? Hatisi tese tiri destined kuita international. Waiziya?
Hatistese. But talking about vision, Buffalo Souljah says, these are not my words, these words. He says, vakomana vision amuna. Yeah. Muna ere vision. Pane vision iripo ere. Koma mugonochi. Yeah. Mavision anosiyana. Waizi. Ende vision yako inokwanisa kusashanda kwandiri. Vision ya the next person inokwanisa kusashanda kunani kwandiri. Yeah. Waizi. Inini ndakapinda muindustry like 2012. Waizi. Ende anza muna vision mungori pano one. Waizi. Ine zvindori ku UK ndiri kubasa. Inini kubva panakatanga kuimba. Kansana munotsvaga basa kana kuita mahobho kana kuita sei. Saka kana uchini ndiri pano one. Waiziya ini ndiri kurarama nemusic ine zvindiri zvandataura ndiri ku UK, South Africa, Australia tongofamba. Earground Radio plays the music first. Earground. New voices amplified. Kuno ndakatozvitenga mushini nechichichichi. Studio yangu iri kutanga handina producer mumwe kuti anzi ndiye muridzi wechinhu. Waiziya studio yangu yanikuvhura kutanga ne5 maridhium. Kune ridhium ichagadzirwa naPTK, kune raOskid, kune raCashlips, kune raMalon T, kune raSimplex. Ari 5 yekuti ndisimudzire mageto youths. Waiziya ndo vision yangu ndo saka ndakaenda nestudio kumagaba kwandakazvarirwa. Waiziya ndo vision yangu. Kana iri small inogona kuita small vision kwaari because iye ari kuona adhisa munhu obva aenda pamusoro pechi azikana worldwide yese. Waiziya but inini vision yangu ichiri pandakakurira kuti kune vanhu kwandakabva inini. Waiziya ingoni majama anotaura kuti dance yard before you dance abroad. Waiziya iye vision yake handa kuti ndakakwira bus ndikaita sei that's your own hustle German. Waiziya tese tine zvatakafesa kuti tisvike patasvika. Waiziya inanzi munopiwa mari negovernment. Hakuna munhu anoraramiswa negovernment kusi kuAmerica kuno. Waiziya government hairaramise munhu kupa munhu mari. Do you get handouts from the government? Munopiwa mari ere from the government? He says you yeah. I don't work for the government. Waiziya I don't get paid by the government unless ndaita graft koko. Waiziya kana vachitaura kuti mashows ane chinoimba kumarali kuti chii ibasa German. Ini nangu ndikanzi uya uimbe unonzi uya uimbe kung'anga ka ndo graft rangu handii ndiri kunoimba. Waiziya patinoenda kuchechi munodi kuti handitoenda kunoimba kumachechi ndo basa rangu. Nangu ndikanzi uya uimbe kuMDC ndoenda kunoimba. Nangu kanzi uya uimbe kuZanupF ndoenda kunoita sei kunoimba because kune mafans angu. Waiziya after all politics nechi zvitoriko ndo life yedu. Waiziya ndo zvitori kwati takaita sei takazvitiza but ini handitadze kuenda kana kuine vanhu vangu. Waiziya nangu zvika kunoimba kumasowe ndokuchi ndokubasa kwangu. Waiziya chete racho kwete handisisi totambiriswa negovernment. Hakuna artist anotambiriswa negovernment jamani. Maybe kana ari anoziva vanhu ndakangana sara vaimbira government pamwenji vavo kwete kuti hanzi maartist jamani munhu yese ane hustle yake. Waiziya haufa ukauya uzotaura kuti No, I can still hear you. Hello. I don't know what's happening. New voices amplified. Earground. So yeah, thank you so much for watching. We still have colors. I think we just have to fix one sense. And I did it. Do you feel scared? There have been threats that have been made. I don't know whether they're just musical threats, but are we going to see you going to South Africa to perform, or wato mkwata craft? Ndakasangana nezvakawanda plus upenyu ndiwa Mwari mudara. Eziya I will be performing at House of Chisaka manje saka anosangana neni ikoko. Maiziya ndine 3 mashows muSouth Africa ndichibva kunoko. Ndichatanga ndiri kuJoburg
Okay. Waiziya. Handitadzi kuenda basa. South Africa ndo kutori nemafans angu ikoko, kune mari yangu, ndoenda anytime. Waiziya. And are we going to see you connecting na Buffalo somehow maybe muchitaurirana pane kakutaurirana kanogona kuitika here kana kuti Bo, waiziya, German, like zvandataura kuti ndaingoteerera, unoziva nasikati muzuva zvichasvika kwesu, waiziya. Itori privilege somehow kuti ndoenda palive pangu ndichiplaya music yemumwe munhu, waiziya. Handiite izvozvo, ndowanzoenda palive pangu ndichiita se tai ndiyatoplaya masong iwayo, then I had to comment because panoenda palive nendichipromota my music, waiziya. Ende kutotaura kwandakaita vamwe vanhu vakutomaziva masong iwayo, waiziya. Saka iwewe kana uri artist kuda madhisika, don't be a baby, waiziya. Don't be too emotional, jamani, because vanhu vachatouya vachikubvarura, vanhu vachachitaura vanolava, waiziya. Mukuti muno muGermany ka, mukuti haisi fair, jamani. Don't expect kuti sezvo ndiri kuita zvinhu zveZimbabwe vanhu vacho vachinibhata-bhata. Kuchatouya vanhu vanenge isu vanenge vachokuza shamari, bva ipapo hapana zvauri kuita. But iwewe kana uchi une vision ka, usatsaukika pavision yako uchiuya kuna Seh Calaz. Enda kune vision yako. Isusu apa ndakangoya sefani, handinomboti ndoda kupindira hondo yake, waiziya. Ende ndaitoti vamwe vanhu ngavasaite sei, ngavasapindire, because mukapindira mune mucharatidza kuti Buffalo aita sei, akuwadzwa kuti munhu akaimba one song kuZimbabwe maartist otanga kureplaya 7-8 masong, wanzwisisa. Saka iye handidziva kuti pane vanhu vanga vakamuchuna here kuti akaita sei, but kana wafunga madhisi, don't be too emotional, waiziya. Wotosvinga because zvichatouya hazvisati zvatanga zvishoma izvi. Patingatoimbi German, vanhu vachida kutokubvarura tokuza kuti shamari isusu toda kutongoenda nokutoti Buffalo hatupaimbe, waiziya. Vamwe vachitoposta kuti shamari ndikasangana noda kutokuita rafu. Saka kuona threat yaari kundipa iJermany ka, ndo zvaachatongosangana nazvo mumadhisi mamwe. Shatta Wale atomuudza kuti oda kutyora. Saka ndo industry yacho, jamani. Saka kana afunga kuita zvemadhisi ka, usaite mwoyo mukadzi, waiziya. Wotosvinga kutoti inini, because zvichataurwa zvakawanda, ende be ready kuzviita sei, kuzviaccept, because munhu wese ane manzwiro anoita, waiziya. Yeah, no, quite interesting. And are we going to see any response, a musical response, or you are not in that mode? Aiwa, inini uona kuti ndiri pazororo, waiziya. Asi munhu akada kundivhiringidza, waiziya, ndiri ovheta. Unoziva ovheterian zorora pazvinhu kwatanga hondo, ndo vangaita kupinda pazvinhu zvacho zvitanga kuchuna masini, waiziya. Inini Germany pandakakomenta nyaya iyi ndanzingade hondo naBuffalo Souljah wekupindira nyaya yaShatta Wale, waiziya. Ndaingokomentawo, but iye is being a big baby, waiziya. Kuti avhunduka autofunga kuti inini ndoda kutopindira nyaya dzavo, waiziya. Life yangu iri bo, Germany, waiziya. Handitomboda kudhisai kuti ndinzi ndaida sei ndapindira panyaya yenyu, waiziya. Vanhu vandakadhisana navo takadhisana zvakakwana. Asi kana muchida nezvangu mukuru, inini ndotokutyorai, totopinda pamamonye ipapo, waiziya. But musafunga kuti inini chawanikwa ndinotinga kuti ndakupinda mustudio ndakumudhisa. Asi akanditanga handizomusiya, bvangoziya zvandizomusiya. Interesting. And yeah, I think you've answered most of the questions that I had in mind. What do you say to your fans, Mabanditi, and anyone else who loves your music right now? What's your word before we end? Aiwa, ndongoti vanhu vanondisapota, rambai muchisapota, tichingoramba tichitenderera tiri panhu wani zvatingoita. Zvakataurwa namukoma Buffalo kuti hafaniri kuZimbabwe ndakutangirai chinhu. Aiwa, unotangira isusu mukoma, makatanga chinhu chenyu, ende vanhu vachauya vachitaura zvakawanda. Hapana kuti uchakwanisa kunopindira munhu wese kuti iwe wataurire zvakadai, wataurire zvakadai, waiziya. Wakutodhaivheta hondo yako kusiriyo. Munhu wako ndiShatta Wale, waiziya. Enda unopedzera naye ikoko. Tawanda akangoteererawo masong semasong. Kune mafans angu, don't be distracted nezvinhu izvi, waiziya. Inini paFacebook, papage ndepangu, ndotaura ndolava, waiziya.
vamwe matoro anozozviitawo iskiri rakowo. Saka mana mungoramba muchingondisapotwo pasina imimi hapana chawanda. Ende munhu anochengeta munhu ndiMwari. Maiziya. Ende ndokutendai mukoma plot nekundionza No, panapa. thanks a lot. It's Ende an vamwe honor vanhu to have you. vasatora personal issues emadhisa akudhara kuti Calaz akambodai. Ngatitore nyaya iri paground senyaya iyoyo. Waiziya. Nangu baitamba Zimbabwe negara mwe atokudzwa kuti inini handisi kutsapota Zimbabwe. Haisi mhosva. Waiziya. Vanhu ngavasaite personal grudges twawo paevery nyaya ingonzi Calaz angonzi ari munyaya unenge watoni answer kuti aiwa Calaz adai so chimbodzokerai kamunoona live yandaiita moona kuti Buffalo Souljah ndakamutsvuka here. Ndaitomurifezi kuti mukoma ngavadai so mukoma ngavapedze nemunhu wavo. Waiziya. Ndakatovapusha somehow. Ende naizvezvi live iyoyo ndosakatobatika because ndikutopusha chinhu chake. Waiziya. Ndosaka ndandikatobatika palive taya atozondigara bamba. Changa chiitika ndoti ndikutoramba ndichitopusha because hausati wamboona ndichitaura zvaBuffalo Souljah. Waiziya. Saka iye anofanira kutoiona seadvantage kwaari because madhisa aka akutotaurwa kuAfrica. Nangu achiti isusu tingotenderera panhu wani. Ndo pedu ipapa paZimbabwe. Tisiye tenderera handii ndosaka makapadhama. Maiziya. I feel you. And tomorrow you're performing in Leicester. Maybe just one minute on that show before you go. What's happening? What are you promising your fans? Yeah, Fab Entertainment uma promoter. Ndina mkuma macheso Toki Vibes and Selma Mchukuzi. And kuma fans angu ari UK tungwa promise na fireworks. Maiziya. Performance bobo. And this time chakatonzi na mkoma Joe Baiwa anazogadzira playlist atwimba chimanya because patino UK nozongerekana wagadzira playlist ye 1 hour 30 minutes vatonzi aiwa polisi ramira panze chitongoimba 20 minutes. Waiziya. But this time bo waiziya. Ende ndongoti aiwa yaitinakirwe. Waiziya. Nyaya dzekuZimbabwe dziplot mozonifonera ndapa Robert Mugabe airport. Kana paine zvinenge chida kuitwa ndinda areas vuka. Nice. And blessed. So yeah, thank you so much, Calaz, for your time and also responding to this. I hope to hear more from you in the next weeks after your show and your shows. Mutenda muridzi Oh, wefoni Thomas. Thanks a lot. Kune timbiri dziri kuona neratanunukira. Aiwa tokutendai nekumirai. Hope mimi ndimi saka ndaridza changamire dombo kuti mimi ndimi majaji. Waiziya. Asi dzimwe nyaya dzoda vanhu vaviri. Waiziya. Asi mutongo ndeuri. Maiziya. Ndimi tosarudza kuti aiwa ndatomuroverera pashi. Tomutema nematombo. Kana kuti aiwa taunda but music ngarambe ichenderera naye. Blessed. Thanks a lot. And I was talking there to Seh Calaz. Quite an interesting interview. I couldn't contain myself. I was laughing half of the time because, it was quite tense, but at the same time, very witty. And I must say, thank you so much to everybody who's been watching. My name is Plot Marco, and this is a platform called Earground, and the special edition is called The Plot Thickens, where plot thicken. And I'm heading to Zimbabwe this coming week, so Earground will be on the ground and will be bringing you more stories and more information and interviews from Zimbabwean artists. The whole idea is to promote Zimbabwean talent, Zimbabwean arts. Like our page and follow us on Earground, on Instagram, on Facebook, and on Twitter. Thank you so much. I'm into Lauti, Munya Taps in Namibia. I see the International Elijah for making this interview possible. And to Changamire Dombo, Elijah, thank you so much. Earground. Thank you so much. And let's do this again. Let's keep supporting and loving Zimbabwean music.